tarusise zvishoma shoma. Kune kunonzi kwa murombo. Icho kwadi kuti makanga muine afero zvimuri kwa murombo. Handina kumbobvira ndaendako kana kumborima kwa handina. Anditika. Zvakanaka iki. Icho kwadi mimi baba kuti naitowa wapenyu muchitaura na baba venyu vachitaura kuti tete vakugara apa. Imimi kwakutobvuma kuti tete vagare pa stand penyu nemukwasha. Imimi movha mabvuma. Tete ndokubva apuwa mwana ndi baba venyu. Tete akapuwa wana kwete mwana. Akapuwa wana. Alright, zvakanaka. Akapuwa wana. Ndinosanganisa nemwana wangu mukuru. Akagara ipo kupazvikora. Zvakanaka. Baba imimi mapiwa tete vapiwa pokugara. Murume wa tete unofa. Tete vanofa. Panosarana. Pakasara lafu. Matimi ngaende pimi wenyanga ende. Imimi mwana wenyu angari kupi? Wanga kubasa. Zvakanaka. Imimi matipa urongo makaita parufa hapana kana zvakataurwa newakasara ari baba ndizvo. Izvo ndofunga zvanga zvakudaiwo baba acho aripo. Anyase kutsanangura. Alright, zvakanaka. Urongwa hwakaitwa. Zvakanaka. Nhasi uno lavhu aripo. Saka aripo. Nhasi uno lavhu aripo. Imimi muri kuti pa stand pari pangu ndakakumbirwa. Saka nhasi uno lavhu muchamuisepi iye lavhu akapiwa tete. Ko makamirire kuti vanhu vese vafe. Kuti nhasi muzoona ubvisa lavhu. Kasi futi ndichibatsirizwa kwa. Mwana wenyu makati wakapuwa watete. Ndizvo. Kana lavhu wakapuwa atete. Ndizvo. Mwana wenyu akawereka. Mwana wanga ari kubasa. Ndati mwana wenyu amusopindura mvunza. Haana kuye kuakaba. Haana kuaka. Wakaaka ngori. Muzukuru ndio ngenya asina kuaka mwana wenyu. Wanga asipo. Kuti naimi baba lavhu pai waka imi mamuri kupi? Pai waka yanga ndiri kubasa. Maisatozviziva kuti lavhu ari kuwaka? Kugone kuziya ndaigona kuziya kuti waka. Muchimboda ari kuwaka panzvimbo yani? Ngekuti tete ndio akawaka. Imimi lavhu achivaka maiti uri kuwaka panzvimbo yani? Takanga takatengera chingoti muzukuru. Muzukuru. Saka uri kundogara. Saka baba usina kupuwa bakuzipo uri kugara papapako. Zvisina kuti ngekuti munhu kana wapuwa papako na sabhuku wakutozviziya nemutero unonga akudini akubhadhara. Zvakuzikanwa kuti apa ngepanhingi apa. Ndokumirombo mubvunza. Sabhuku wacho aripo. Sabhuku paigara nyakushaika anonzi lavhu. Anga singaitiwo here zvinoitwa munharaunda zvekubhadharawo mutero kuratidza kuti pamusha pane munhu nekudini nekuti awanga wasika. Zvendinonyatsoziya lavhuka satete anga ari pamba pawo. Lavhu nekumuona kwandakaita inini ndaindoti mwana uri kugara asi atete painge pamba pehanze dzepababa awo. Ndiri kuti inini tete vazofa. Ana mbopinde mubhuku ba. Lavhu haana kupinda mubhuku. Asi kuti akapinde mubhuku rasabhuku wakanga aripo asi mwedu isusu hamuna mbasha. Zvakatora makore mangani lavhu pafa tete. Lavhu achisara ari pamusha. Maonere mazire munoita ini. Wakasara zvekusvika pakuroora. Zvekuti angaita makore anodarika 5 kana 7. Angadarika. Kana 15. 15 andifuta muzosvika. Alright. Pamakore wa muri kuntaura kuti pamutero pamusha panga pasikabhadharwi mutero here for the past 7 years kana 8 years. Saiziya maminutes asabhuku piki chikazi. Asi kuna sabhuku anga aripo hakuna maminutes yo. Zvakanaka. Baba, imimi bemakadzoka muchibva kubasa imimi. Makasvika muchinobhadhara zvikwereti here kuna sabhuku. Zvairatidza kuti musha wanga usikatererwi. Zvikwereti handina kumboudzwa ngezvezvikwereti. Kutaura kuti musha waita musina chikwereti munhu anga kugara asikabhadhara mutero. Kubve pendakatanga kubhadhara mutero. Handina chikwereti. Saka ukumashure kwesokisa waibhadharwa nani? Sabhuku haana kumbondiudza kuti unofanirwa kubhadhara mutero. Atete paigara vaisabhadhara mutero here? Hainga asikabhadhari. Ndaidobvunza lavhu wacho umboni. Basara mwana. Basara mwana wake. Mwana wa lavhu wacho uri. Pana. Uri. Ndizimuka.
baba ake uyu ndiyo akaakedzitenje handitika. Saka imimi chakazomupai simba rekuti muzoende kogare pakakwa chino enda kuti tikanga takuzvinangisaka makaenda kosenzese simba yemungoti muri kuende kogare pana ati tinge pehanzvadzi yangu, asi pane mwana wanga atoake chidziro ozofa. Zvakutaura kuti kufa kwemwana uyu akuchazozurumirawo zvakanaka handiti. Mwana uyu totonga takuona kuti maitire makaitaka zvakuratidza kuti mwana uyu mafire ake haana kumire zvakanaka. Ngenda kuti uyu akazofa imwewo matore nzvimbo yazvo aine mwana uri apo. Chimiro kuona kwenye chimiro chinotaura nyika chinonga chichiti kudini maererano nokutaura kwamwaka paita. Imi muri kuti ndakatora asi handina kutora. Ndakanyatso ndingati makakumbira uyu mwana uyu kuti ndakukumbira mwana upi uyu. Ndio pamba baba stendi yacho yakanga iri mumaoko emhuri. Mazuri. Saka zvakanga iri mumaoko emhuri. Mhuri yakatenderana kuti zvino uyu zvaadini zvafa. Ngatidini ngatichitengese stendi. Akatanga ati ngatiguririrane titi une padoko semhuri. Iyi ndikati mukati pane padoko andori kuti zvinonyatse kuita ba. Zvekuti dai kuri kuti kutengesa mwaitengesa mwosheya mare. Anhu akatenderana ese akanga aripo. Baba muri kutsenga musipita street. Muchataura nyana mama. Ndoda kukubvunza imi baba yangu. Pakafa Lavhu anga nemukadzi. Akasimudza mukadzi waLavhu pamusha pake ndeni. Because iye dai asina kusumudzwa akaramba achigara ipapapo pamwe nanhasi achichengetera mwana wake ipapapo. Akamusimudza pamusha paanga akavaka ndiani? Pana wakamusimudza wakaenda kuroorwa. Inini wakamusimudza munini wanyaripo. Mukoma ndo akasimudza mukadzi wa muswe nhangu. Mukoma ka ndo akabva aronga akatuma muzukuru urapo. Mukoma inini ere? Imwimwi mukatuma muzukuru urapo tenda tsveta mukadzi uyu. Muzukuru upi? Roger. Ndurani bataura makatarisa inini kuno. Right, muzukuru uripo. Muzukuru chokwadi ndio chinobatsira dare because chiri kudiwa paka. Hapana munhu ati ane mhosva yapuwa kunze kwakomana wakarowa munhu apo. Anditi apa tinoda kuchenesa musha kuti musha udini uchene. Nezvakuitika ndofunga pematowe mafambiro nyaya dzekurowana asi makunyatsa kuona kuti dare rineri rine zverinoongorora kunze kwekurowana chete kuti zviri kukonzeresa chii. Muzukuru une soko herera ungataura nepamusana pekusumuka kwemukadzi maiva uyu. Soko rinoziva ngekuti ndakandodudzwa perekedzai mukadzi uyu kumusha. Pana shaiti kuti agare pano. Makadudzwa nani? Naiwo ana sekuru. Saka imimi sekuru sei muri kuramba kuti sei muri kuramba? Ngaanongedze kuti ana sekuru akandisimudza ngeaya. Saka ndakaita zvepamusoro pako here zvekuperekedze mukadzi. Saka muri kuti here uyu muzukuru wakauya mumusha menyu pakutora mukadzi urimo mumusha menyu pakutongotora mukadzi kwakuendesa. Imi musikazvizivi. Handizvo zvendiri kutaura. Ndiri kutaura kuti wakatuma muzukuru inini handisini. Zvichida ndimukoma handichaziva pokuti ndiani. Saka ndati muzukuru ngaita zvakanaka baba. Imimi baba imimi. Tinana sekuru wemazera enyu zvokuti takakuunganidza vese vanoramba nyaya apa mazera enyu aya. Munotonyatsa kuona kuti zveshwa ndo mazera enyu aya. But isusu tatozvijaira manje. Inzwai baba. Imimi pana baba nemusha wakavakwa kare. Munda unostretcha pana pa 200 meters kana kune toilet uko. Anditi makadi mimi kunovakira kumucheto uko muchirwawo muchuya kunoko. Pane kuti imi makauya nemhuri yenyu kwakutogara pakatovakwa kwakutotanga kutogara ipapapo. Zvairatidza chii? Makadi kuwaka uko mosiya musha wewe uri kunoko. Moti iwe uri muzukuru pako apagara apapo. Imi mochitanga kuwaka uko nyama. Sei makaenda mumusha make chaimo muri wanzi munochairwa. Ipopo pandakawaka ipopo. Ndo pendiri kuti ndo pendakatanga kutowaka. Aya tete asati agara baya. Mbomira zvisho. Mbomira bija na agada. Taura yenyimbo. Mbori fresh. Pamusoro iyi hadzisabwineni mose vuruterera. Sori ndichakutorera time yenyu kuti tibodzoka kumashure. Pakutangisisa awo ndi baba wangu awo. Pakutangisisa baba wangu wakarora vakadzi 3. But inini ndiri mwana wemukadzi mukuru. Pakutanga zvakaita pakatangira nyaya
baba wangu waigara pastendi ishi namai wangu inini. Wasati wadi warambana nawo. Wazorambana nawo baba wangu waishanda kutown. Wachigara kupi? Kutown. Mai wangu wobva warambana nawo. Mai wangu wobva waenda kupi? Kumusha kwawo. Isusu takasara tiri vadiki. Tobva tasara tichichengetwa nani? Na mbuya mai wababa wangu inini. Zvadaro uyu baba wawo wobva wapaita tete hanzvadzi yababa wababa wawo. Yobva yadzokawo kumusha kwayo kwaanga ambori kumapurazi kwawo. Wobva wauya nemukwambo kuya kogara pastendi yani yamai wangu inini. Wagara ipapo mukwambo bva asvika ake pakudi pakufa. Wasvika pakufa kudaro wobva tete kubva kwaita tete hanzvadzi yababa wangu awo anova ndo mai wani waravhu. Saka tete awa wanga waishandawo kwaishandawo handizoziva hangu. Ndopawakazouyawo nemwana wawo anonzi Ravmo muzukuru mwana watete hanzvadzi yani yababa. Zvadaro inini tete wangu wobva wazonoroorwa kumwe. Wobva wasara wachigara pamba. Tete wangu hanzvadzi yababa yaigara na Ravmo na Mwanyara, umwe musikana ainzi Mwanyara anovawo mwana watete hanzvadziwo yani yababa. Zvadaro wobva wagara wachichengetwa nani? Natete hanzvadzi yababa baba. Zvadaro wobva wachiti tete hanzvadzi yababa wangu inini. Wobva wazodzoka futi pai mumusha. Wobva wauya nevana vavo vana 5. Pavana 5 wakauya nawo wabva wati vamwe 3 wakasara wachigara nani? Nambuya mai watete wangu inini. Wakashiyana na tete aho. Vamwe 2 wacho mukomana nemusikana. Wobva waenda futi kwa tete hanzvadzi yani yababa kunochengetwa futi na tete wapi? Kuna kuti tete wangu wakugara nevanhu nevana vatete vari 3, vakomana 2 nemusikana 1. Zvadaro tete wobva watoenda kubasa. Vamwe vacho vana 3 taigara tese kwambuya mai wani wababa. Zvadaro tete ndo paakazosvika pakudi pakushaika. Pobva pati uyu umwe mwana watete waigara nayo. Zvadaro Ravhu ndiye akazosara achigara pai? Achigara pastendi iyi. Asi akasara achinzi fana kugara apa pastendi apa sinzi stendi iri yalakumo mwedzi murupanzwa. Awa baba wobva wati inini ndoda hangu wanga wakapiwa imwe stendi yawo rozhi rimwe rainzi rekwaurombo raitaurwa iri nemamwe maminda ekumusoro. Wobva wanzi iwo bva waramba iri zvikanzi ini ndoda hangu kudhuze nemagetsi ndokuenda kumusoro uku. Iyi stendi yamai wangu yakangohemwa iyi yaravhu iyi. Zvadaro wakabva wagara pasi wobva waungana semhuri. Wobva wataurirana baba na iwo. Baba wobva wati ini ndauda kudzoka pastendi yani yangu. Kureva ndo stendi yani yaravhu iyi. Yakazouyu Ravhu akasvika pakuroora ndokufa. Ndokusiya kamwana kake. Kamwana ndokugara namai kuru nokuti wanga munin'ina wa mama ava anga akangororana vari mukoma nemunin'ina musame family. Saka pakazodai ndepekuti vawirirana sana iwo wana baba iwo wawirirana. Wakabva wasvika pakuti imimi mune kondiwa riri kumusoro uko chiti pai peace kuti mugare papi ipapo pamuri apa. Hamuchangogariba mahara. Chiti paiwo peace yekuti tatengesa peace iyoyo yosheiwa. And for sure peace iya yakati gurwa yobva yatengeswa wobva washeyana mari vese vana vese vanyamunhu ivavo. Ava baba aya ndokuzodzoka kuya kogara papi? Pamba paRavhu apa. Awa mama ndokuchizouyawo wachiti sinzi Ravhu aidini anga akakurirawo apa achigara ipapo. Saka mupeyo pekudini? Pekugara. Awa baba ndokumudimburira chinyi? Peace. But inini ndine hanzvadziwo yangu musisi wangu arapa
handi matongo amai vangu vari kuti wakarambwa nemurume, vakarambwa nemurume asi vari kungotendererawo. Alright, tatoda kuti tijekeserane kuti munzwisise pane sosi. Regerai chipambe takadai. Mukauya mwakaita mukombera benzi panyaya munonyepa. Itouya mine chokwadi chemuri kutaura chinozika mukati menzee dzedu. Tikataurana mahistory tisingatauri pane point yenyaya hakuna kwachinenge tiri kwenda. Ndinofunga nanasa kukujekeserai. Mwana uyu wakakura achichengetwa nditete ari pamba apa. Toda kuti tibvunze imwimwe mamuri kutaura. Wakakura achichengetwa nditete ari pamba apa. Tete wachibva aenda kunofa. Iye wasvika kuteera kwakuya kofa ari pamba ipapo. Wakachemerwa kupi mwana eno? Mudzimu wake uripi? Unenge uri ipapo. Handizozizwa namudzimu. Uyo ndiye umwe mwana wacho waneto arusimudza ruoko. Chazvinoita ngechekuda izvi. Kana tisingazivi chivanhu ka ngatidzidzisanei. Kuenda kumakoti chakwa muiwini. Ambudi. Guidance ari kuchengeta mwana pamunzvimbo iri kuti ngeya baba vake. Mwana uyu wakasiyiwa natete, munhu akanga ari kumuchengeta. Wasina mwana wakati mwana uyu zvendafa ini mwana uyu wakusara aripo papo. Haana kwekuenda mwana ena, wanga ine kwekuenda here. Sando zvazichira ndo papa ari pamba pake anditi. Nhasi uno zvaripo papo waende kofira ipapo wasiya chibereko chake. Saka zvakwenda kuti vanhu vakwamwedzi mwakwenda kuti hwetakanga tisusu ndiye mwana uyu takasiya mwana uyu apa ngoyu wafa uyu azoberekwa asisiri kuti saka asina pekugara tikatomugurira kapisa. Hazvisi. Dai kwanga kuri kuti maida kuti muite saizvozvo makaenda kogara pasi mhuri yekwamwedzi. Handizivi kuti headman wenyu ari kutonga achiti kudini. Iyi musafunga kuti iyi ndiri kungoibrowser hangu iyi. Handina chinoita nayo bai. Ndokuonesai. Handiti maboundaries emiganhu kumhiri kwapiki ngekwa headman chitiyo. Ndiro kutokuendesai kuenda achatorita basa iroro. Chemwaifarwa kuita mwaifarwa kugara pasi. Haisiri stand yeawa. Istand yekwamwedzi. Iwona mukoma wano waningina wano hanzvadzi dzavo dziripo. Stand iyi mwana uyu hapasisina abalavu washaika. Asi pane chibereko chake chimwe chete chiri musha munomu. Bed part of it waita mwana wamukomana. Saka unoda pekuti agare. Aya kuchengeta kwakaita handi kuti anoda kumupa pekugara ba. Wakamuyarutsa vanhu vakwamwedzi mwechimupawo pekugara. Mukamupe zviri mhanza nemanyada zvinoita. Kuti kunze kuri kupisa kwapoesa dzare mabhonzo unoridika sei. Momubatsira. Aya baba muri kutaura kuti akanga akapiwa mukadzi rozhi rake, mukadzi rozhi rake vakadzi vatatu. Ndati munda wavo wakamira sei wakawangira vakadzi wawani. Saka dai neni minda yakavakirwa vakadzi wababa ava vakaipiwa nani? Wakapiwa nababa wavo. Uyu una ravhumo uyu wakanga wapiwa tetero. Hanzvadzi regera nditaura nawo ndichidai. Hakuna munhu unozifanira kugara. Fanira kugara wachiwake mushaya. Wozoendepi? Pakapuwa kuzi tete wabva kumurume, tete warambwa murume kana tete hauna murume gara apa. Mwana wababangu. Anditi? Wagara apa waende kowaka ipopo munhu wokuchengeta. Tete kana afa haisisiri nzvimbo yenyu bana yekwamwedzi yata nzvimbo yake aine vana vake ndo vanokuipa panzvimbo yacho iyoyo. Zama kuti awa baba kondiwarawo rekumusoro. Batsirewo mai azvi. Vana tete wavo vari kunzi vari pana. Ngavataure tisu. Hanzvadzi yana baba wenyu. Ngavataure tisu. Ine chendinonyatsoziva panyaya yemunda ipapo mataurirwe zviri kuitwa. Inini baba angu achipo asati afa. Akanga aine minda yawo yanga yakawanda. Yanga semunhu waisenzawo nasabhuku munharaunda. Saka anga aine minda yakawanda dzanga akabatirawo. Saka baba angu aya achizoona tete ari kutaurwa ngezvawo anga akuraya. Anga anotambudzika ariyo kunana Riverside huko. Tete ari kunana Riverside kwakuchironga naamwewo hama dzawo dzadziripo mazuva acho. Kuti tete zvaari kugareyo akura ino haana chinyi ino haana mwana saka ane murume mubvakuri. Saka zvanga zvakafamba sei kuti titore tete
sezvemunhu anga akabatire chinyi minda yake yanga yakawaya yanga yakatowanda anhu akati aizveshuwapo watodini kana sabhuku wacho waingapo kare kacho waitozviziva nyaya iyi kwauchotora tete aya kwakuchiya nawo mumusha saka mumusha umu ndina ana sisa angu 2 anga akabara anawo pamba akarambwa ngarume acho saka tete akabva ataura kuti sezvo muina azukuru ari munomu tete aya asina ana bai tete mimi ndakuchimupe stendi iyi yendakumupa stendi yanga ikapuhwa mukoma aya akati iyo wabva achitaurwa kuti iwo handichakupi stendi iba ndakuchikupe stendi kumunda kwaurombo iyo apa pastendi ndaakupa tete apa tete aya ndo achagarapo ndichibva ndapa ana azukuru aya mumushaya achigara natete waizi Ravhu wanga ari mwana wasisa angu akuru akatoshaika umwe wacho waizi Mwanyara mwana wasisa angu futi amwe namba 2 ndo akabva apuwe stendi iyai kwauchogara paiko sichigara naana aya amwe ese muzukuru uchazondobarwawo muno musikataurwi kuti ngewe mumusha muno unozondongariko ogarawo pani pana tete ipo papo tete ndo achazondomirirawo zukuru sezvo ndiina ana akawandisa saka uyu Raki uyu ndichachimupe kwaurombo amwe akomana angoti akomana anga ari 7 paakomana 7 umwe naumwe wakagurirwe pake umwe naumwe wakagurirwe pake nzvimbo yake saka rozi rakazopuwa sekuru aye kumunda uku ranga rakakurisa kupfuurawo marozhi amwe ranga riine overlap kudai kumberi kwacho kudai akomana akazogara kuti mimi mukoma rozhi remwapuwa rakakurisa kupfuura amwe saka taakugurawo hafu yacho kuti tidino tichitengesawo toonhongu mundotorawo sheya yakafanana nani namwe apa panga papuwa tete kuzi tete chigarai apa aya anga apuwawo rozhi rawo ranga rakatokurawo zvekundoti aindokwana naakadzi awo 3 apa panga pari patete saka tete aya achinge azofa Ravhu ndokuchisara aripo kana Mwanyara wacho yena akandouya unondoziva kuti pamba pedu petakakuriranga apa patete ipo papo ndo paaindogara aya amweni ana kana tese isusu taindoendawo kogara natete akomana ana mukoma aya anga akundoteerawo kogara nani natete asi tete papa stendi pawo paanga apuwa kuzi tete ndo pastendi penyu ndimi muchatakura azukuru ese achabarwe mumusha muno zvekuti isusu tikandouyawo ipo papa tikandobarawo ana edu akatandobvawo kwarume anondogarawo patete ndo petinoziva kuti ndo pakapuwa tete achitakura azukuru ese saka Ravhu akazi chigarai naRavhu uyu ndo pastendi penyu nofunga ana mukoma hanzo dzangu dziripo dziri panapa idzi dzinondipupurirawo nyaya inosi ini ndinotozviziva kuti patete panga pari patete hapazi kuzi ngepapa pakapuwa hawo aya asi akazozi taakupa tete ipopo pane munin'ina wawo futi ito tetewo akapuwa rozhi kumafuro kwaina mafukoko akatsvakirwa futi ndibabangu nanasi pastendi pawo aya papo zvokuti tetewo dai anga andoripo pandori pastendi pani pawo naazukuru ana azukuru aya akazi chigarai nawo ndo ana enyu aya ndo maziro endinoita saka zvabuda pachena kuti mukuru imimi makashandisa masimba ekugombira pastendi ye1 nekuti penyimi makanzi makachinjwa makapuhwa kwani kwaurombo ndokwamakanzi ndo kwenyu saka ayi ndofunga hayo ndofunga yachena iyi manje zvatinoenda kuita wamwedzi changu inini ndaibata-bata kuvhura nzewe dzenyu nevamwe vachange vari kwaedmani chitiyo munofanirwa kubva panzvimbo ipapo muende panzvimbo perozhi renyu remakapiwa dai ndiri ndiri kuipedza munomu munofanirwa kuende kunzvimbo yenyu yemakapiwa nhaka yenyu nababa yenyu imimi kwete kugombira nhaka yemwe yeumwe mwana kuti mwana wabve kumurume azvirewe kuti asiriwo musha imomo une mabhenefits ake anofanirwa kubhenefita pamusoro penhaka yababa wake namai vake saka kana abhenefita ipapapo kwakuchiti wazukuru wapinde imi muende kogombira mutema wobvumi nofunga mukaikaenda kwaedmani chitiyo ndichange ndiriko munanditaurirawo tibatsirane kuidzeya nyaya iyi ndinotetsvakira motikari kuti ndiendeyo ndimbozwa maperero ayo nokuti kune tumwe tumadhara twakaoma musoro twakadai ndimwe kuti unosvika utendere musoro ndimwe saka ndonga tiri kusangana ikoyo mosanganawo naanenge aine upfungwa dzinenge dzenyu 1 uyo mwana uyo pakarowa mwana uyo mai avo makaenda here kuna mai avo muchoti mwana wakanganisa ndakasvika ndikaona mai mwakaona mai ndaona mai zikazwa hawapo ndikasiya ndataura ndikati kana auya motaura kuti ndambosvikapo vanogona kunitumirawo mwana kuti ndizodzika ndizoonana nawo makazoonana here nawo hatina kuzoonana mune rimwe rezuva remakambotaura nezvenyaya yacho hapana petakazombotaura nezvenyaya yacho zvine nguva yakareba sei zvaitika hai 1 week 1 week ini masamoni angu panapa ndinoendesa 1 week before dare nyaya yakasotaurwa musi ndakanga ndine dare musi wa5
pezvakaitika hainofanira kunge ndopfuura kanyaya ripo rikaburuti ne 1 week sama watangonyepere nini handisi kuti bani ndiri kunyepa mutaure chokwadi ndikutaura kuti mazire ndiri kuita panogona kunga paine 1 week imimi mwati 1 week imimi 1 week rese mune rimwe rezuva rimwe akazomboona kuti regerai ndingotaimira kana kuona mai nenyu kana pemwakasangana muchavabvunza kuti zvakafamba sei nyaya ndaitya ndakaona tensheni yacho yakanga iri mumusha zvakafamba sei muchikumbira rogero kuti vana vakakanganisa ivo vacho havanawo kuuya kutaura kuti vana wati zvakati saka ini ndobva ndatyawo kuti ndiende mukadzi wenyuko makatadzobvunzisa sei kuti medhemu naana what is happening handina kuenda anga ari mukadzi wenyu imimo munopinda naye mubhurangiti mozoti warohwa ndibaba munini maitinyi handina kuendako ngati dai ari mukadzi wenyu imimo warohwa ndibaba munini maitinyi asina kunditaurira mukadzi wacho kuti ndarohwa mukadzi wenyu mutaura ndarohwa uyo wakataura muromo wake wenyu utaura ndarohwa ndibaba munini maitinyi anotaurira kuti munhu ndarohwa here kana munoona nekuzvimba kuti munhu arohwa zviri kuenda kuitika vana ava pavakataura kuti tarohwa mai makati kudipwa ndakataura kuti hazviitwi zvomwaita izvi zvinoitwa ngezvipi vana ava munhu haarohwi ndakanyatsoatsanangurira ndikati haiwa musazofa mwakarohwe kana akanga akanganisa izvi imimi nevana venyu muri pamwe chete imwimwi nyaya yestendi nyaya yekuti hazi makuhwa namai ayekureya kunyepa mune urongwa hwenyu nevana wenyu ava mai vakaroerwa nyaya yestendi kuti vazotaurire kuti mwana wamudimburire pekugara nekuti vari kutsvaga kuda kumirire kuti vaonewo nzvimbo yayo yekugara ndo zviripo zvese zvaangarutaura apa zvandamitaura chokwadi ndandotoona hunhu hwake mukamutarisa manakozi akange anhu anonge anokweshere manakozi pamatombo taunga anhu anosumudze simbi kana kuti anhu anoita zvemashow arts kana kickboxing wakuenda kickboxing dzako pana mai avo pedzei wakuya koramba mukati mwedare atiti matira akadaro mwana wemunhu mwakarohwa wakaenda neropa kumba kwake hama dzake dziri zvoroti mwakadeure ropa pamwana wavo isusuwa kuna hedman chitiyo kuti tinoda kuziva kuti hedman chitiyo iropa rakaenda kodzika pasika mwakadeure ropa munyika mwamambozi munya mudunhu rahedman chitiyo uri koripiswe hwai chauti $100 ekudeure ropa mwanasondizwisa mukoma motoenda mwakatorongeka true kunogu ndoda kuti ava vataure zvavari kudawo pamusoro penyimwe vakurowe shamu yekuti dai kuri kuti vakudaidzai kumba kwavo shamu yavaida kukurowai ndoda kuti vachikurowai mudare munomu ndozwa kuti inokodzera here kana kuti haikodzeri taurai nawo sekuru mombe pamunhu munekwanisa here mombe pamunhu mombe nhatu dai kuri kuti wafa uri mumba mukatadzozibudisa vakati kang'anga bhokisi riri pamusoro pemacheya pakuti wangu andoiki ng'ombe nhatu kadzitsvakwi hameno pemwati nhatu handiri ndati nhatu bandisekurada handitiwa ati mombe pamunhu ini ndodawo kuziva kuti iyi yechitatu yacho iri kuye pendiri iri kakwemuri ndo yechitatu yacho ngenyi saka handisi kuti ndo pendisi kuziva manje kuti akanaka changamire imi mwatenderana nazvo hazvo kuti akaita mhosva dzake mombe pamunhu ndizvo hatisati ndatenderana hangu nazvoba ndiri kutaura basi ndiri kuda kuziva iyi yechitatu apa makutodhifenda yechi3 yachozve saka tiri kumboziva pa2 dzemuri kuziva kuti ndizvo mombe pamunhu handizvo saka zvanaka hazvo mombe pamunhu saka iyi ndiri kutaura ngeiyi yechitatu yacho yekuti iri kubata papi right baba chezvaravati nekuda kwemwana wavo wakarohwa kumusha kwenyu ikoko mombe pamunhu saka imi makuchocalculata kuti vanhu vakarohwa vangani akabuda 1 kutaura kuti mombe 1 akabuda 2 mombe 2 so kana nemowo kana makarohwa mombe 3 hanzi mombe pamunhu mombe pamunhu pane vanhu vakarohwa mai apa iri mari mombe imwe $300 mombe ndinobvisa ndindakarohwa pamusoro changamiri wakanaka mukomana ndatenderana newe shamwari asi pano uyo futi ataura kuti neniwo ndakarohwawo chibhakera chaapapa ndanga ndiri pano ndandiri pano regerai ndikudai izvi hama dzangu baba mwedzi hongu
mukange muri mukati mwematare, matare aputsiba, matare anowaka. Mukange muri madzibaba kumusha kwenyuko, ratidzai ubaba. Ndizvo zvinozimurisa musha. Pakakanganisa mwana dai makaenda kunopindira semubereki. Pamunini ndauya ndozori mwana wakarowa mukadzi. Chii chakaitika? Mozwisana vanhu vakuru. Makaenda kokundikana nokuda kwekuti makanga muine pfungwa nekaruwengo kenyu kenyaya yemwana ane 14 years kuti iwo wakakonzeresa iwowe. Handitika? Tanga tisikafanira kuti daro. Kubva pane zuva ranhasi zviise mumusoro. Muchinge makagara itai siyanai nevakadzi. Pane zvimwe zvemunoronga. Mune zvemunoronga navakadzi wenyu. Mune zvemunoronga sevana vomhuri. Ana yanga apuwa mutemo. Uyo makore mangani mudoko wacho? 15. Muchadzipikira nyaya dzake. Zirimo mafoni kana utorohwa ndiwana. Wakagazetwa mutemo. Mwana uri below age akapara mhosva mbereko wacho uri kuenda kotongwa nemhosva yacho. Uri kuenda kujeri. Mukasakontrora nekuvadzidzisa vanavo. 1 muchaenda kujeri, 2 mucharemba nekuripa, 3 muchaparirwe mhosva uchakuurayirai munhu. Nguva ine ichiri nguva ere kuti totamba nebokiseni. Anotamba nebokiseni ari kuenda kumaringi. Muende kumaneti umo mobvemo mwakuine mari. Yo ndikati zvawakarowa mamainini yo wakagenei. Taura tizwe wakagena chi? Hapana chandakagena. Hapana chawakagena. Zvawakaona iwo wari kubhidha, wari kubuda misodzi yo, pfungwa dzako dzakasvika papi? Kutotera nemuvharanda mwanga akwira kukobombera mumba. Pfungwa dzako dzanga dziri dzenyu. Fana haikona kudaro. Iwane respect. Kura pfungwa dzako. Urazonzwisisa? Hazvisi. Mumbe mataura wakuru wangu. Tataura itizwe ndidzaudotopendera abude muground. Changamiro dadu kumbira kuti mutipendererewo pane mwana uyu. Ndiye mwana wachero. Ndiye mwana uyu. Pamagariro pakuzogara pane pekuzotiwo batsvikinywa pakona. Saka simai mhodzi werunyararo pamwana uyu. Nyaya iyo baba matoita henyu, maita unga maprofita. Ndanga ndina nyaya yanga yabuda mupfungwa dzangu. Vashakwanisike kuita shaisano dzemwana kuti asaona nzvimbo. Makotura ere mhuri ye. Garani zviro zvenyika ramuinazvo. Mwana wako ngakure muzita raJesu. Musamupawo matambudziko mairi eurwere nekuona kurarama. Mubatese mwana wenyu vanhu wekwamwedzi mese. Waitofarwe kutonga ritori ruwa rekutoti pamba paatosvika uri kutobhuruma. Pamba paasvika uri kubhuruma. Kwete kurisvavisa zvomuri kuita. Dai mwakakudzwa kudaro dai muri ye. Ngatisiye utsinye, ngatisiye umbimbindoga, ngatisiye mbengo. Ngatizigurane tsitsi. Pamwana wandurusima mhodzi yerugaro noupenyu hwakanaka. Zvichazoitika mangwana mchizoona raza akuitonge bindu ranyika. Ndazwa kuti mwana wawo waende korwara zvisikazwisiki zviri kukonzereswa nehwanofi ipapapo. Tinonetsana. Matore ndamita ndimo matore nomita bhozi yacho ndina mudare mangu. Iri mabhuku mangu murunyorwa. Kufa kwemwana wawo zvisina tsarukano uyo. Munangwarota mumuiki baba. Arugara naye chengetai mwana wawo nenzira yakafanira. Semachengetere mamita kubva pakutanga. Sunungukai nekuti uri musha make. Garai mine namba dzangu, ene dambudziko kundofa zvisina kufanira, muchindondifonera, sabhuku ndiri kumufonera. Aikwi bai. Aite 2 days arumba. Kana kurwara usikazwisiki. Ndinotosvika ndoti ichakundobva ndindori chiporofiti pachezvangu. Gogogo. Ini kana ufamba usiku unofamba, bhozi rinenge chinobatsira upenyu hwemunhu. Handisi munhu achitambudzika, handisi munhu ari panguva yakaoma. Gogogo, ndauya naye mwana wembuya aberekai mwana waasi kunofamba. Gogogo mukomata uya, chimbondichengetera uchazoya totora. Tozoya totora agwinya. Kuti wafungosara uchitsenga, kuti wafungosara uchigadzirisa tate munhu kwaye zvinenge zviri kuuri. Handisi kupumha kuti pane muroi pakati penyu. Asi ndiri kuedze kukupai mawarnings ekuti mwana wangu akure zvakanaka. Murazondizwisisa? Ndiri kunzwisisa penduro dangu kubvunza kuti pfungwa idzodzo dzekuti unogona kufa zvisikanzwisisiki kana kurwara zvisikanzwisisiki. Zvoreva here kuti chinhu ichocho chikabata chinouye kubate inini.
kuti ndini ndinenge ndati arware zvisinganzwisisiki. Muri bhinya runa matirwa here. Muri ngwara ngwara. Handisi kungwara ngwara ndiri kubvunza. Fana nekwa mwedzi anga nawo. Imimi munozviita nekuda kwekubvarira kuti asaya panzvimbo apa. Uyu unokwanisa kuzviita kuti zvitaurwe. Ndutaura mese anatete ariyo pano ndokwanisa kuti binda nyemo. Changu iri pakaita problem isina kufanira chete, I will take action before his burial. That's all. Mwapazwisisa? Handina kuti pana urude kumuvhiringidza baba kana kuti pane muroi. Ndasime upenyu paari nezera rari nounherera hwari. Musamupa zvinhu zvakawandisa mukati mwekufunga nekurarama. Nekuchikoro ndeta dofo nokunga rufunga upenyu kuti mumwe ndiri kurarama mhuri ndiri kurarama ndorarama sei. Imwe apera kuchane misoro mwana zukuru nei hamusina upenyu huri mberi. Mwakutobuilda kutokangana kutadza kubuilda upenyu hwemwana urukura. Ndi president, mupurisa, musoja, ilawyer, ni magistrate. Unogona kukuchengeta futi mushamwa mwedzimo momo. Ndozvo musingazi. Muri zvemurukura muchichena misoro dai zvizvi muri ngori murudzokero masure. Mwatoenda. Pfungwa dzenyu kura kwedzaita dzadze mwana mudoko dzake dzako yape muri. Saka dzikazoya pe muri mwana dzake akazokumuchengeta machengetere muri kumuita zvinozomunakira. Ndo pakutozoita chigumbu choti mwafa mwakuenda kwese pfukwa kumwana. Muri kangaro zvoma muri kumuitira nhasi mangwana okumitirawo. Ngati svipe mukadzinonge. Yo mpana iwowe. Ng'ombe yataurwa waizwa. Urusenze. Saka unodobhadhara ngenyi. Unopinda muzvikoro zvanhu kuba. Sasa mombe bayo. Sekuru ripirwa mbudzi mbiri. Pane ukama. Tode kuzofuma chitekesana mangwana wedza. Mbudzi mbiri. Mbudzi 1 is $35. Kuda $70 mudare mangu muno musi wa 2. Baba ouya otora $70 yawo yekuripira babawo pamusoro pemwana wawo wakarowa wakakuwadza. Iyo ropa iro nyaya yenyu ndiri kuendesa kwa headman chitiyo pamusoro penyaya yemunda ichazobudisa noizi haachaichaje ropa iyo nini yekurowa mai ava wakochaja nyaya yekudore ropa munzvimbo mwa headman chitiyo enda nemari inotenge wai $100. Ndikugara ndati kutaurira zviri kuno iri sekura iri maheadman ese muratonzwisisa. Kubva pane dzino nguwa handisoda kuzwa kuti mai avo vane dambudziko rawasangana naro. Handinyengereri, handimanikidzi, handitauri zvekuita pamusoro pekuti endai mogara zvakati mushamenyu. Ndinoti nini magarire makaita endai mogara saiwayo kana nababa acho muchizvibvumira. Kana mwanga makagara zvisina kufanira endai mogadzirisa hunhu hwenyu. Muna mukoma, muna hanzvadzi, endai mogara pasi, mugadzirise dambudziko riri mumusha, kuwengana, ruwengo, kusazwanana, kana pane dambudziko garai pasi semhuri, munzwisisane. Iwowe ndinoda kuti usumuke uende pana mai ninapo nepana baba ninapo ukumbire ruregerero. Imwe mukoma ndinoda kuti zvemukumbire ruregerero futi kune muningina wenyu nemukadzi wake. Sorry ndakakanganisa pakuzotadza kuya chidembedzana nemumba kwazwa kwamakaita. Mobatana maoko moita anhu kwawo. Musikada mudi. Zama basi. Kuregererana handikuramba makasungirira. Pane zvakaitika mai mwedzi zvakaitika panguva yacho ndozvinoitika misha yatinenge takarorwa. Munosangana nemasekamusenzizi akasiyana siyana. Asi pamunhu wemukadzi munofanirwa kugamuchira zvese. Nekuti munosangana nezvakawanda. Kana vati ndokumbira ruregerero varegerere nemwoyo unoda. Nemwoyo wese. Moenda moita magarire enyu emakanga makaita. Nyaya yemunda iri kuenda kwa headman chitiyo hairi kuti vanhu musatekesana kana musakwazisana. Itoendai muchitobva pano itowai muti muri chinhu chimwe chete. Ndichienda kwa headman chitiyo kwakugadziriswa nyaya iyoyo.
chiripo akusikorwa asikogadzirisa dambudziko rimusha rekuti umwe naumwe anga achigutsikana nemagariro anenge akaita musha mwaakaberekwa. Atiyambwe. Kwahedhimeni chiti handisi kuramba kuti tiende. Asi panenge handiti ndiri kuti pange pakambogurwa panga pakagurwa ndiana baba mukuru atenderana napo. Saka zvepaa pakagurwa ini ndanga ndiri kuti handizivi hangu kuti iwo akanga akagura nemwoyo wese here ipo pacho paanga akagura. Kuti anga akagura nemwoyo wese ini handisi kutsvage kude kupfuma ngemwana. Ndaide kuti mwana andoonawo pekugara basi. Kuti anga akagura nemwoyo wese inogona hayo kusaende mberi omupa asi otipawo zvinotendera kuti zveshuwa mwana upa pake. Ndo zvendiri kubvunza zvisati zvaendazvo asi kana achindodawo kuti zviende mberi. Pari paakanga ambotendera pacho ngoti haana kutipe zvinyorwa zvinotaura kuti paa pake bamwanawo padoko pacho paakamugurira paa pake here kana paa pake otaura pamberi pedare panapa ochitipawo zvinotiratidza kuti zveshuwa ngepake zvorekera hazvo kuramba zvichiende mberi anhu amwe kuramba ari uchindonyongana asi kuti iwona andoita hawo nharo ichindodawo kuti zviende mberi. Zaira yamwezi ndinofunga ndakanga ndaapa ngemwoyo wese. Ndikati muzukuru ochidini hake ochigara apa. Saka zvinyorwa ndakaenda kunoda kundoita kucertifyisa nezvimwe zvese zvakadaro kwaidikanwa mari. Wakanga manyorerana nani? Takapinde tasainirana semhuri. Takasainirana semhuri. Musharukwa kucertify idhora. Kucertify idhora. Wakatoona atodhura pamwe zvazvemotikari nedzimba nene asi kwemapepa ari general idhora. Saka mari yemabvisa munomu yemarime munomu munokwanisa kucertifyira tese tiri munomu tine pepa rake rake. Saka pagadzirisei papapo. Ngatisahwanda nechikunwe ba. Ipopo pari kundirwadza ngoti ngapajeke changamire itai kuti awa vanhu vadzoke futi kunokudare awa wane mapepa akakwana pana pamberi pedare ochipuwa kuni mhuri iyi vanhu vese vachidini vachiona nekuti pane kachitsotsi kari kuitwa. Kachitsotsi wati dabata vagara vari kudzoka musi wa2 vachipa sekura gaba vapawayo mapepa acho ipapo. Ndakutovhara kunoku ndataura kuti izwe nguva yese ndandikopa vanhu mukana ndakutovhara nyayagarisa. Mwana uyu mwana wangu aiwa ndati azoziwa mangwati mwana wakauya kundimangarira kuno saka handeipi kukudarei kuno zvatopera. Zvandinoita ninge zvekudai ndinoda kuti muende munogarisana zvakanaka. Maenda manogarisana zvakanaka handiri kuzwa kuti pane zvaitika mukati mwekurarama zvinosanganisira umwe wenyu pakati penyu toakonzeresa chakati kuna nini. Varume mudare muno munopisa. Pane tumakangaru kodi tikuri kuitwa utwu tunenge tikiri kunze uko. Mukatiteerera mwe chinenge chiri kufamba ndimo chaimo azhinji ari kutsvamisana nemisoro. Unobuda wadzirwa kana kutonorwa. Next week tulati musi wa2 October to 2 September. Yo oya pana pane $70 yangu. September andozi kunonga ndani ndabuda muno. Haikuboti kana chikwanisa kutambudza wo nhasi. Mazuva ano handicharipisi vanhu iri mbudzi chayo ba. Munhu uri pembudzi mbudzi iri kurwara kana mombe iri kurwara ndinochaja ungatotengesa iwowe wodzoka kuno nemari ndowapa mari yawo. Wotengesa mbudzi dzacho mbiri idzodzo $35 mari ndinoda kupa sekuru $70. Wapazwisisa? Ndiri kudai panapa musi wa2 nemari mbudzi dzendataura. Paita mari mbudzi dzendataura ndoda futi mapapers emakaenda kucertify kunini kuna commissioner of oath uko. Ndode kuti muye nawo kuno musabmitirana mapapers iona achicheka kuti ndizvo here zvakaitika pamberi pedare rangu. Then ndovhara mabhuku angu. Asi iyo kudeure ropa headman chiti anofanirwa kumuona. Anofanirwa kumusiya. Mungaita nani muchichite madzimambo emuno muti mudeure ropa muivhura baba edu. Munonyepa. Mufanirwa kumbondikiwayo kuti muite anhu kwawo. Mangwana mozoziva kuti muoko hauiswi pamunhu, muoko unoiswe muhomwe. Ndopanoiswe muoko. Ndichafonera headman chitiyo muchazwa akudaidza. Buda yenyu ground. Iyo papo imwimwi wabatwa nemhosva ndiani pakati penyu? Taura imwega. Wabatwa nemhosva ndini. Dzokesera mari yawo yemari mari. $20 yabhadhara mudare muno. Musi wa2 yani $20 yawo.
Vanokashesha asi vanhu taura nodai vachipedza kuzivisana. Pane nyaya yanga iri kumapurisa, yanga yakamangawo kumapurisa yakaita wana iwawo namainini. Iyo iyi nyaya yacho yanga iri futi kumapurisa. Maita zvakanaka mama. Hongu. Matare anosiyana. Kune daro redu rineri renharaunda. Saka manzwa kuti yapinda munomu haisiwo iri kuenda kunopinda futi kwamambo Chitiyo. Manzwa? Apa wakanganisira nyika inotokutonga nemhosva yayo nekuti wakanganisira nyika, wakakanganisira nharaunda inokutonga. Saka maona kuti Matare hafurwa kuti kurowana nditi ndo semunyaya. Asi pazoita kudeuka kweropa kwanzi futi chiendai kwani kwamambo Chitiyo yadunhu rani ramambo Chitiyo. Saka amene mamuri kukumbira here because apa kwakukumbirana kwekuyanana kwenyu kuti vano withdraw here kana tawadisa tawamanikidzise dare. Regerai vabatsire garaji pasi mbuya. Ndaenda atateipendera zvimwe zvacho mukaona kazhika dai mwawo yapaka munobva nedzimwe nyaya futi mwamukatuma. Munhu unoya nenyaya imwe unozobude muwane nyaya mbiri. Kurowe munhu kumapurisa yaassault. Ukamukuwadza akabuda ropa maybe panobuda GBH. Yakutoda medical report yekuenda kwadoctor. Mutemo uri munyika muno unotaura kuti hapana nekodzero yekutora rusununguko rwomwe munhu kuisa mumaoko mwake. Ndiyo mhosva yanotanga kubatwa paassault. Wozobatwa pakuzokuwadza munhu kwaanenge aita. Isusu kuno kumadzishe tine mutemo very like hasiriwo muwadhi mangu bawa. Ende ndibwa shari cheche munopinda. Munonamata. Andina munhu wangu norohwa wangu umwe munhu bamunomu. Mwana unorohwa umwe mwana, baba ndini norohwa inini. Saka shamu yemwakarohwa mai ndafanira kushapura ndiye imwe. Muchavharirwa kumuchikushapura. Miripetato pakunoku ngeyekuti mwoyo wana sekuru namai avo uteramire pamusoro pekuti pemhosva yemwakapara. Dai tisina kunga tadaro hamuogarisane zvakanaka. Tatoedza kungoumbiridza chete kuti muende muchifunga kuti shamhu yetarohwa yekuripiswa mbudzi mbiri ishamhu yekupuhwe pfungwa dzekuzi endai mwogara pasi mutaurirane mugare zvakanaka. Ndada kuti mwombe mwaindipa here. Kumapurisa zvazvekuti zvendati chiendai mogara zvakanaka. Taurai nemukadzi wenyuyo nemuning'ina wenyu nemwe maikuru. Todini? Endai mwe withdraw nyaya kumapurisa haina problem. Uno withdraw paukama hwenyu because makuwiriranaka. Eno usazozviitawo futi kana nyaya withdrawiwa. Kana uzoganza kuti ndikakurowa inini nyaya ino withdrawiwa. Mangwana achazotadza kuwithdrawa unorwadziwa. Sumukai imwe mukoma. Kana pamurimo munoremwa muzobudimo bo. Kwanga akati mukange mwapedza uko munozoya neripoti yacho. Ndiani? Kumapurisa. Ripoti yenyu ngeyemuromo. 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 Kana achida judgment munapa namba dzangu anofonera. Handiti makambofonera. Munapa namba dzangu ngatifonera. Ndina ripoti yendinopa tsamba ndinonyora noendesa kuna Majesty. Kumapurisa ndinotofona kana kuti daidza ikoko ndinoenda. Ukoti kwacho ndinoenda futi. Asi modo chinje mode kubate roko rwangu nechidilo changu chidofise kupita. Mbera tukunyore. Ndoda kubude kwenda kwacho. Aiwa, kana izvo zvimwataura izvo ndatonzwisisa. Unoenda nemuromo utaura. Zvimwataura izvo zvo ndamwe kumbirana ruregerero. Dai muri zvimwataura kana zvakanaka. Mukande kondokowirana kumba kwenyu yoisitwa nyaya. Zviri kwemuri, handiti ka? Andita uyo nemuromo. Handita uyo nemuromo. Zokereni muromo. Zokereni muromo. Nemwe tsamba goma purisa na pesa. Alright. Mwana muromo saka zokereni muromo. Pakadaka ndanzwa. Mwaita yenyu. Aiwa, mwaita.